The rampant illegal sale of state land and council land will attract criminal action against those perpetrators. No to illegal sale of council land and state land. No to participation in land baron activities. Land barons have caused pain and suffering to innocent people in the country. And no to sub-deals. The 60 road district councils who are here represented by chairpersons and CEOs, no and no and no to sub-deals. Please go and tell the village heads that sub-deals are punishable by jail. They will be jailed. And I am very serious. We've been cleared to deal with sub-deals. We've been cleared to deal with all illegal settlements. The Permanent Secretary, Dr. Basera, spoke passionately about regularization. We are only going to pay attention to regularization of settlements that government created. Settlements such as Caledonia and Harare South. Those that are selling land illegally and creating informal settlements, hoping that government will regularize, will instead come and demolish. And everybody knows where he came from or she came from. We have no appetite to regularize settlements that are born out of criminal activities. So please take heed and go and explain to everybody that any informal settlement born out of a criminal transaction, the houses being built there will be demolished without any apology to anybody. Kurudzirai vari kutengesa ivhu risiri ravo vasatengese. Nekuti takapuwa mvumo yekupwanya vari kuvaka zvisiri pamutemo. Kusiri kupwanyiwa chete nzvimbo dzakaita sekuna Caledonia nekuti vanhu vakagadzirwa nehurumende nekuWhite Cliff nekuHarare South. Kusiri kumwe kwese kwakunyuka kweso. Demo racho riri kuuya. Ende riri kurwadza. Kune kunzi operation unoziva kwawakabva. Operation dzokera kumba kwako kuti ichene, nekuti tikasachenesa maguta edu kunyanya Harare. Ndofunga tise tiri kuziva tiri kurasikirwa nezvakaitika muHarare. Chef hatisi kuti vanhu avafe kwete, tise tinofa. Vamwe tinofa nekurwara, vamwe vanofa nemaaccident. Asi kuti munhu anzi afa nekuti apinda mugomba retsvina zvinorwadza, hazvifadzi. Izvozvo ndozviri kunzi tipinde muHarare, tichenese Harare, tochenesa marondera, tochenesa Mutoko, tochenesa Seke, Zimbabwe yese ichene, tisarasire marara pese pese hama dzangu. Chef tapuwa ripoti kwaMutoko, kwaMutoko hakuna kumira zvakanaka. Isusu sino kwa government taakutumira vachaenda kunoongorora zvinoitika kwaMutoko. Tozoya tikupai report. Hello, good people. Yes. So, and that's not to clarify my position. Why I'm not in support of mass demolitions. Because I've heard a lot of people vachita reach out, vachiti no, unofana kuchirichedza kuti vanhu ava vamwe vacho vakatotora land zviri illegal vakainvada they know, and law and order inofana kuenforcwa as well kuti nyika iragidza kuti ine mitemo and stuff. So kana uri kuti no to mass demolitions, it's also defeating the purpose yezvauri kutaura kana zvinoita company yenyu zve-compliance, and I agree. But now, and this is my personal opinion. This is not the official position of GM Consulting, but this is my personal opinion. I need to understand where I'm coming from. I've got 4 reasons that I'm talking about in a very short video. Reason number 1, you need to understand the language my illegal settlements. So mukatasa kuti nichipa example not at national level, chipa example yezvatorwa neHarare City Council and they are looking at 5,000 over 5,000 my illegal settlements. You need to understand that they are communicating like politicians. Kana achinza ma settlements askurewa kuti ma structures. And I kana mu document randakashare nezuru, pay attention to that. Vamwe we read it to understand. And it parikunze settlement ndogona kupa example kuti pakuti cabs is a settlement.
Kutanaka Glenview irikunzi settlement, Stone Ridge irikunzi settlement, Cresta Ushokunze arikunzi ma settlements. So you need to understand kuti kana arikunzi 5,000 ma settlements. Within my settlements imomo mune ma structures arikunzi my illegal structures. My illegal structures actually iyayo andika mune dzimba, mune ma commercial spaces, mune ma vending spaces as well. Ma tax shop zviku include within this. So you need to understand kuti pari ku communicate diplomatically kuti zvisava zvaunza public outrage. So akataurwa language yekuti we are looking at this number of settlements and it can make sense. So ukachitarisa now, that's why zvakakosha kuti uende kunowerenga ma reports akafanana uchena report aya akakosha iwaya ane information yese yoyi anditi kuti mu Zimbabwe overall we have 52,000 illegal settlements. Within those illegal settlements, ndo munema structures atiri kuti isusu in total as of 2025 there were 220,000 illegal structures, of which from illegal structures here you need to understand what is happening there. 70 to 80% of those dzimba. So tikada kushandisa even statistics dzacho dzehurumende dzacho dzatakapiwa neZimstats vakati an average family size in Zimbabwe e4. So tikutaura isusu pakapukanywa ngatiti pakati papukanywa 100,000 houses in Zimbabwe, and we are looking at nearly 500,000 people who are homeless. This is the human side of things we also need to look at. And so azviti then ukaenda munana uchina report mamukuta konza chitungwiza chete chitungwiza alone in 25,000 my illegal structures chitungwiza alone, and trust me 80% of those are houses. You see, this will create a humanitarian crisis, a national crisis, and ajitobude. So, obviously, I will do a video, my proposal for how to handle this, but not mass demolitions. And that will be my next video. Then reason number 2, we are punishing the wrong people. Because the same one kuti White Cliff yakapukanyo. Malend barons aitota kuona mazitanditi. Akasungwere. Ana White House yakapukanyo anditi. Right now we are talking of Stone Ridge. Tutoziya kuna ningina vakasungwere. Ayo, hande yeku Gibson kwaseke. Same thing. Hande yeku Cloverdale, hande yeku Borodale. The list is endless. Malend barons ndo ari create ma problems. Aye. Not vanhu vari kutenga vari kufoswa ne demand. And it. So mukachichirichedza nawo kuti Ellen Baron ari kumanifesta in what way? Ellen Baron ari kumanifesta as chairman wemusangano, ari kumanifesta as kanzuru, ari kumanifesta as muoveti, ari kumanifesta as Sabhuku, ari kumanifesta as someone who is politically powerful. So ndo panemba nenyaya kuti those are the people wekuti you should punish, because patoti sotapwanya imba isoso. Tasaimone pattern iripo kuti dzimba dzinopwanywa season ipi mu Zimbabwe. This is a pattern even ukadzokera up to madezi muramba chena chacha. Dzimba dzinopwanywa either mu winter kana mu mwekunaya. Anomuona pattern iyo azvibude ofucho vanozo suffer chi vana. Anomuona ende tiri kupwanya isusu tichiti isusu ngatitore example isusu ye Stone Ridge community. Stone Ridge community tichita shandisa futi statistics dzawo dzezeki futi kuzeki kwakavhuko kune record iripo futi ma numbers ariko. They are saying about 40,000 residents in Stone Ridge area. And it in ngatiti unyani constituents, all right, ngandangotanga ngani unyani constituents chet was yakatovota tonga mnanga kwakawina ne 37,000 people ndo wakavota peri iyo. And it so ukachizvicherechedza kuti titawapwanyira ikoko vanhu vakavota wa these are 18 years and above vanone more. How many people are we looking at? We are looking at over 150 to 200,000 people as well. It's a national crisis. It's a national crisis. And so we are punishing the wrong people. And it then the third reason and it ndeye kuti cherechedza yekuti chi chiri kukonzeresa izvozvo, let's not address the symptoms. So ndine proposal yandakamboproposa inini yekuti no, we need to do another land reform, but iri kufocus on my residential areas. I'll do a unique video on that one. I think that will be my next video on my proposal on how to deal with nyama land barons and how to deal with demand ye land iri kukonzeresa kuti kuene my illegal settlements, because that demand is real. And it's going to get worse. So obviously when we look at all those things now, we do not need to address the symptoms. Demand land, and this is a need, not a want. And when my portfolios, my property portfolios, a 200 square meter stand, a 300 square meter stand. So can I teach you one size also go pama over it? Because I policy announced by it March, April. I shared it here as well. I will do a video on that one as well.
maovha edu achinzi vari kutengeserwa 1 hectare nedollar. Yes, dollar mandinzwa dollar USD handisi kutadza kutaura. Then vakanzi kana vachitengeserwa kuprime land kunew policy yacho yemaovha edu nemaexcombatants pane vari kutengeserwa ne$10 a hectare. Do you know kuti $10 a hectare imari per square meter? That's close to nothing. So kana tichikwanisa tine land iyoyo, state ine land yekuita izvozvo kumaovha edu, they still have got land. Then tikada kuchitarisa land size yeZimbabwe, what is the average land size yeZimbabwe? Zimbabwe inonzi ine 39 million hectares of land. If we are going to divide isusu mastands isusu kuti ngatichipai isusu at least munhu vanhu 1 million, we need to create 1 million households. Tomapega umaita 300 square meter stands. We are looking at 50,000 hectares. So land yoyoyo urumende vanayo. So this will be my next video. My proposal on how to address nyaya illegal settlements, zvisina chekuita nemademolitions. Then kana zvese zvaitwa zvapera vanhu vamwari tiri vanhu. Handiti? Yes, vanhu vakatotenga zviri legal zvese zviri kuitika, but they are being taken advantage of as well. Nevanhu vari kuziva kuti vanhu they are desperate for somewhere to call home. So tinofana kuva vanhu kucherechedza zvinhu zviri kuitika, tochitarisawo vana yakunyanya kuvana. Kune vakadzi vane mimba vakazvitakura, tine vana vacheche and stuff, ende pari kupwanywa illegal settlements nematax shop zviva zvapwanywa. Takaona kustonage kwakapwanywa nezvikoro nezuro vakaswera vachipwanya matax shop and stuff. So takutaura nyaya yenzara futi, takutaura nyaya yezvirwere, takutaura nyaya yekudeprive vana education and stuff. Those are the things we need to look at the bigger picture. And this kuendosa inini kuti vanhu vaende kuma illegal settlements. No, I am a guy who is fully into compliance and I've established a business in that area compliance here. So I understand compliance, but this is the human side of things we also need to consider. God bless you.